Mhuri yeZimbabwe tinokugamuchirai pano tichitaura nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika mumatunhu atigere neakatipoteredza. Sezvamunongoziva kuti pamwe pacho nyaya kana dzanetsa vanhu vanotisheedza vachida kuedza kubatsirwa kuti nyaya dzavo vodzifambisa sei. Saka muzuva ranhasi ndine nyaya yakada kufanana nedzimwe nyaya dzandombokupai yemhuri yatashanyira nhasi munzvimbo yeNyabhira kune nyaya yavashungurudza. Saka ini handichagoni kutsanangura nekuti ndikada kuitsanangura ndingaitsanangure nepamwe pasingaite kana kuti zvisirizvo chaizvo zviri kuitika. Saka regai munyatsonzwa nemhuri kuti zvakamira sei. Rega tisangane namukoma. Saka mukoma ndoda kuti mundiudzewo kuti zita renyu munonzani uyezve chii chiri kunetsa mukati memusha uno? Inini ndinonzi Passmore. Eh, chiri kunetsa ndechekuti ndine hanzvadzi yangu yakanga ichirwara. Takagara pasi semhuri tikaenda naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara kwakanzi ane kenza. Kenza vakazonge vakuti anoda kuti apiswe. Ndobva tagarisana pasi futi semhuri tikawirirana kuti ngatimbofambai musikana asati abatsirwa kuchipatara. Takafamba tikaenda kuna vamwe sekuru vakanotibatsira vatiti chirwere chiri pamusikana hachisi chirwere chaMwari chirwere chakatogadzirwa. Saka vakati vanokwanisa kutibatsira neimwe nzira. Handisi kuda kutaura nemazita munhu asina achachipupura ega. Asi ndokwanisa kuita zvekuti iite back to sender. Alright. Saka paitwa back to sender zvakuchibatana sei nezuva ranhasi? Papera mwedzi yakati o takazonzwa kuti tete vari kurwara kumusha. Saka ndozvazokonzeresa kuti nhasi tinge tiri panapa. Alright. Tete varwara kumusha nekuzosvika muzuva ranhasi. Pane zvinhu here zvabuda sekutaura kwamanga muchiita kuti makanzi imimi munhu wenyu achapupura ega nemuromo wake. Pane mashoko ekupupura here angava aripo? Pangave nemunhu akapupura here? Ichokwadi tete vakazotaura vega vakati ndini ndakanga ndakazviita ndaikumbira mundibatsire ndarwara ndinogona kuparara. Alright. Tete vari kunzwei chaizvo chaizvo? Ah, Tete haa mira ndikubatsire ipapo. Tete ava ndiye amai vangu inini. Saka chikuitika pavari apa apa havasi kutogona kana kusumuka hachatozivi kuti chirwere chacho ndechipi. Ndozvikuitika pana tete. Takambofambawo hedu sezvataurwa vachiti vakambonzwa ivo sekuru. Saka ndozvirwere tatogara navo pamba asi sekuru vanenge vari kutibatsira. Alright. Inini chandanga ndichida hama dzangu ndechekuti imimi mutitsanangurire because kana munhu ari kurwara ari kuchaya anonzi ari kuita sei? Ari kuchaya. Handiti ka? Eh. Kana munhu ari kurwara nechirwere chekudonha anonzi ari kudonha. Handiti? Saka imimi mundibuditsira kuti vari kurwara but kurwara kwacho ndoda kuti munditsanangurire nekuziva kwenyu kuti marwariro avari kuita vari kurwara sei besides kunzi havasi kufamba. Inini pandakatanga kuzoona chiitika zvekuti ndichitaurwa navo munzwisisa kuti vari kudischarger kubuda vanhu mvura yeblack here kuti vari kupera simba kufamba kwavo ndekwe apo neapo but mazuva avo mazhinji anenge vakatorara vanenge vasina kana simba rekufamba. Oh, alright. Tete mukwanisa kutaura nesu? Chii chikuitika? Eish. Asi mainzwa sei pane zvese zvaitika? Ndasingazivi hangu kuti zvichadai. Ndini ndakadana rumwe mwana wenzvadzi yangu. Saka zvakanenge zvakadzoka kwandiri ndokumbirawo ruregerero veduwee. Eish. Ko imi sekuru mamboedzeri kutaura nehanzvadzi yenyu mupenyu here ndasina kubvunza? Ah, mupenyu iye ndaane nguva ndichitraya kutaura naye kuti auye tikwanise kubatsirana pamwe chete tichifamba pamwe chete pamwe tete vangaitawo zviri nani. Saka iye haasi kunzwisisa ari kuramba Dai ari kuti tete havana nguva. matibatsirawo sekuru tokumbirawo kutobatsirwawo taipirwa neupenyu zvamukuona sekuru dai mangoitawo kana zvamunoitawo sasekuru ndimi makamirirwa nezvinhu izvi sekuru. Ndinototraya nepandinogona napo kana ndiri kuzama kuti ndimufonere nditaure naye pamwe pachona ndinotomushanyira ndichinomutaura naye kuti azvinzwisise but haasi kuzvinzwisisa ameno regai ndimbotraya kumufonera but haasi kuzvinzwisisa. Ndomukumbira ruregerero ngaauye. Ndomukumbira hangu ruregerero. Eish, ya muchembere warwadziwa. Munoona kuisa paload foni yati tinzwe kana kudai. Hello. Hello, Sibeshi. Oh. Muye muye. Konda. Ah, tete pakashata vari kurwara. Ah, hazvina kuchinja. Ndaitokumbira kuti dai masvika tangokwanisa kuti tibatsirane pamwe chete. Unoona kuti iwe uri mwana wamai wangu. Pandairwara tete awetera kuchipatara nemafufu achaita kunge munhu ane rudo ivo vachizoti ndivo vari kuzvikonzera. Manje Mwari haasi wavo wega. Mushonga unongodzokera muridzi wawo. Ndozvinhu zvaunofanira kuziva. Saka unofanira kuti inini ndiye kokodzera kuti utofanira kufa kwangu. Aiwa hazvisiri izvo but ndokumbira unonga waregererwa nemweya waMwari. Tinoona tifambire zvinhu because vakafa it's obvious tese tiri tatoshota. Eh, tisu tinenge tashata ko ini dai ndakafa. But hauna kufa ndinofanira kuti apa uchimbozinzwisisa. Ah, rega ndimboona. But haa ikoko ndokwandisingambouya ndokunyepera mwana wamai wangu. Hausadaro Ndiko handiuyi. ndokumbira Hangu handitombouyi. ndokumbira tiwe tifambe pamwe chete. Handiuye ikoko. Ko vana vavo vari kuti Vari kutsvaka kuda kuti tifambe pamwe chete but handikukwanisa kuti zvinhu zvibude ndiwe ndofanira kunge ndichibatsirana newe. Eh, ini ndingakwanisa kuperekedzai but ngavatange iwe tanga wanozivana baba kuti ndozvawakaita tete wangu. Eh, ana baba ndinogona kuenda unovaudza but iwe unofanira kunge uripo kakuti ndiende ndinoenda ndiende ndinoona ana baba iwe unofanira kunge uripo. Ini ndingatoende kuna ana baba vangu ndichivaudza kuti vari kuzvibvuma here kuti ndozvavakandiita. Eh, kubvuma vari kubvuma vari tokumbira ruregerero. Kana vachibvuma iwe chienda kuna baba then tonosangana ikoko kwete kuti ini ndouya kumba kwako kumba kwako ndokwandisingakuoni. Alright, ndichakufonera kana ndasvika kuna baba kwacho. Eish, yeah. Mwana mushaina. Yeah, zvakaoma. Right, mungandiudze here pakutaura kwava kuchiitwa nasisi Peshi kuti mune mamwe mashoko here ekutaura kana kuti ndeapi matanho mamwe amakutarisira kutora muchibva panapa? Ah, munoona upenyu inini hangu semwana inini namai tongosarawo nhamo toionawo tiri two takangodaro hameno kuti sekuru vachatibatsirawo kutangirawo papi ndo vatichata Alright, ko nyaya yakupai yekuti hanzi handigone kuuya ikoko kumba kwatete mungato tingatosangana kumba kwana baba. Manyatsomanzwa mashoko iyaya? Ah, ini hangu nezera rangu vanenge vachitondiabusa pane nyaya dzavanenge vakutoita. Yeah, but inini shoko randingakuudzei chishona chinogona kunge kuremerai imimi dai manga matora gwara ratsanangurwa motionesana nasekuru motora gwara rekuti munoonana nanasekuru vakuru kwavari kuti mosangana ikoko ndinovimba kuti vanhu vakuru vari ikoko vachaedza kuti nyaya ireruke pane kuoma kwayakaita muzuva ranhasi. Tatomerwawo marambiro aari kuita musikana ndane nguva yakati rebei ndichitaurawo naye but haasi kuzvinzwisisa ndifunga mumwe mangonzwawo achitaura saka ndakutofunga kuti totorana nemuzukuru wangu toenda ikoko tonoonana nana baba nevamwe vana sekuru tonzwa kuti nyaya inogadziriswa sei iye akasvika panzvimbo tobatsirana pamwe chete toimba kuti zvingafamba zvakanaka. Alright, alright. Yeah, muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Mangozvinzwira. Tichange tichiedza kunzwa kuti nyaya yacho yazofamba sei, danho racho ravatora rava papi. Asi pari zvino ndinoti chisarai zvakanaka.